Mukoma ndinozima kadizvenyu. Takashimba makashimba. Tiri right wonse utano mazwana. Ndikotata ndaro. Naika? Tingade kumboda kumbonzwa kuti ndio magarira mune makaita here tikona mugere pasofa asi tikona makaita zvekuzhambarara hamuna kugara nemusana nemagadziko sezvinoita vamwe vazhinji makazvara makadai here? Kwete ndakuzvara nakadai. Chii chakaitika kuti tizosvika pakuti nhasi uno makugara makadai? Ndakangokaruka ndaona chinhu chakango ndamukaruka ndangoti tapita zviri pane zvinhu zvarova padama saka ndomatangira zvakangoita kwazvoita chakaita changoita kuti zvinhu padama padama kobva ndazogara ndakagara nguva yakati rebei ndichimbotraya kuti ndigariswe kumadhokta pamwe vaiti kwanzi handisi kuona kuti mune chinhu ashaya kuti mune chinhu ndakaziva kuti ndine kasina mashowa ndakazoona operatwa naye kupata chihombe ndaoperatwa naye vanazonzi unoita ndichuma kaenda ndichipa achina basa rechimuka chitaura izvonzi parire nyatwa okuparire nyatwa ndobva masvika oparire nyatwa kuya kobva ndaoperatwa saka ndaoperatwa kudaro kobva ndazoti ndabuda ukoko ndakuda muna December last year kobva ndauya kuno kubva ndazodzokera kumaviews asi ndakangozonzwa ndakubva kubasa kwangu muna March muna February March ndangova kuti ga ndakati asi 7 ndakatanga kurova gumbo rekuraiti ngova kuti ga vasati ta nemusana kobva ndatotedza kufamba zvakanaka kubva panhando ichigara muno muhopfule muno munonzi mui muno muhopfule zone 6 hopefully zone 6 zone 6 saka kuzobva ipapo zvakatotata kuti tofamba zvachose ndasvika chagone kugara ndigone kugara nanhasi kufamba ndasvika gone kufamba ndangoita zvekupfindurwa navanhu kubva kurya ndorya asi chinhu chikuru kuchekwa kwandakaitwa kuparenatwa ndakabviswa mazvino 8 neshaya mazvino 8 neshaya vanga chiti zvaorera kudaro zvazvaora iko tiri kuparire nyatwa pane zvimwe zvavakataura here kuti urwere rudzii rwavari kuoparata kana kuti wamasangana nahwo imi? Vakati huno ndi urwere hwechuma chuma madibhula chuma. Alright. Saka pavai kuoperata vaiti vada kuti vasvike pa level ipi yekuti mudzokere pa utano hwenyu hwamanga muinahwo here musati maotadza kufamba kana kuti vakati unofanira kudzokera pa utano hwako hwangaonahwo. Alright. Asi zvakaitika ndo zvamuri ndo zvamai expected? Aiwa ndaikuita kufamba zvangu zvakanaka. Saka iye zvinezvi matsananguriro avo ivo vari kuti chii chinozoita manje kuti musazochifamba? Vari kuti kwanzi musana pane mabhonzo emusana asinganyatsi kuita zvakanaka. Mabhonzo emusana ari kufofunyuka. Ari kufofunyuka. Ichochi chirwere vari kuchidaidzawo kuti chii? Vakangoti inobva kuva inenge ichitonzi chuma iyo manibhula chuma. Alright, ndino zvokonzera zvese izvi. Saka gumbo riri kuita sei musana tiri kunzwa kuti hamugona kugara? Gumbo riri kuita sei? Rakaita sokuti rakabatwa nechiveso. Rinoita kuti rabatwa nechiveso? Chitonhora. Alright. Muri kushanda basa rei? Ndachiita basa re self job. Ndachiita basa rekutenga chitengesa. Alright. Maitenga chini? Ndaitenga zvimalaiti zvimotikari chitengesa ndichigadzira majeki kwaGaza. kwaGaza. Alright. Mama nenguva yakadi muchiita basa iroro mega? Ndane makore akati wandei kubva 2009. Mune mhuri here baba? Ndine mhuri, ndine vana 5. Vana 5. Alright. Vari kupi vana? Vana ndine 3 vari kwandiri. Vana vakashaya. Vari 4. Vana vakazororwawo. Alright. Akashaya ne? Akangomira zvakaitika kuchikoro kwavo. Kazvizvati kumaraini asi vakangoshaya aform 2. Alright. Saka iye zvinezvi upenyu hwako omerai sei pakuti hamuchakwanise kuita zvamakambenge muchizviitira imimi mabasa emaoko amaiita iwayo muri kwaGaza uko? Aiko zvino handichakwanisa kufamba kuti ndikwanise kunoshanda basa rangu. Saka zvekuti ndafika pakuti vana vangu havachakwanisi kuenda kuchikoro zvakanaka. Havachadzidzi zvimadzidzi avaita. Vana mabhuku havachisina mabhuku. School fees handikwanisa kubhadhara. Saka vana vachingogara vachingoti babadi zvinotodi asi havana zvekuchiita sinzi vachiri vadiki vachienda kuchikoro. Vachiri kuenda kuchikoro mazera api?
umwe ari form 2 umwe ari form 1 umwe ari form 3 umwe grade 5 umwe chacha chidiki chacho. Alright. Ashata kuenda kuchikoro. Alright. Dai panga tisati taura nenhoroondo yasekuru yekusangana kwamakaita nasekuru nekubatsirika kwamakazaita mungave nerukumbiro rweruzhinji rwevanhu rwekuti vedu muchindiona ndakadai ndakanga ndiri kukwanisa kuzviitira zvinhu zvangu asi izvi zvinokuda kuurwere hwakazondibata andi vana vachiri kuenda kuchikoro pekugara pakamira pakadai chikumbiro chenyu chingave chekuti chii kune vanhu veruzhinji vari kuona paSly Media TV? Ndikukumbira kuti ingadai ndakwanisa kurapwa ndikapora ndikakwanisa kuchengeta vana vangu mumhuri yangu. Ndizvo ndikukumbira kuti ngai ndikakwanisa kurapwa ndikapora kuti vana vangu vachakwanisa kuenda kuchikoro zvakanaka. Handiti? Alright. Iye ngatichitaura nezvekusangana kwamakaita nasekuru. Kubva pamakasangana nasekuru makasangana navo sei? Sekuru Chitova ndakasangana navo ndakasvika kuno kwashisha wangu. Ndikavaona zvikanzi sekuru Chitova anokwanisa kumbotaura nemi. Ndikakwanisa kutaura navo. Sekuru Chitova akandibatsira nguva yakareba. Paurwere hwangu vakandibatsira. Pakuzoti ndabuda kuti muchipatara vakandibatsira Sekuru Chitova zvokuti ndotosvika kundoti ndasei kwavari. Kuti vakandibatsira vachindipa mishonga yechivanhu ndichimwa ndichitroya kuti zviite zvakanaka asi sofa zvine zviritroya kuti zviite hazvo asi hazvazvanyanya kuita zvakanaka. Alright. Asi kubva pamakatanga kupiwa mishonga yechivanhu nasekuru Chitova pane kasanduku? Vane kasanduku karipo. Ndezvipi zvamakukwanisa kuita zvamamusingaite mazuva iwayo? Ndakukwanisa kufamba zvendiri nemacrash kusimudza macrash ndichifamba nawo. Ndakukwanisa kufamba nawo because ndakasvika panavo ndisingakwanisi kusimudza kana crash kana kusimudza chimwe chinhu nemaoko kuti ndasingakwanisi. Ko ndakukwanisa kusimudza macrash angu ndizvo zvendira kutereti ndidzoka. Nekuti nyaya yekutereti ndiyo yanga isineta. Unenge uchibatirwa navanhu kuti titoita mutereti hazvizobudisi zvazvisi ndinirwadza zvisingaiti. Ndikona ndakwanisa kufamba nemacrash angu ndoita mutereti ndobuda mutereti ndoflasha ndodzoka pamba. Alright. Saka mashoko enyu kuna sekuru Chitova ndeyekuti kudii? Ndokuti sekuru Chitova nge vakaramba vakadaro Mwari atibatire vachiwana upenyu hwakakura kuna Mwari vachitarisira kuti Mwari vachitarisira kuti vawedzerwe mazuva akawanda kuramba panyika. Ndozvo kuti nemabatiro anoita kuvanhu kudai varambe vakadaro Mwari ngavaite zvakanaka. Imi pavakatanga kukupai mishonga sekuru Chitova maifunga sei imimi kuti zvinoita here kuti hazviite pfungwa yenyu chaicha yanga ichaitofunga kuti maybe ndobva perera upenyu hwangu hweshe. Saka pandakazosangana nasekuru Chitova ndovakatoti no iwo mira timbokupa mishonga tione kuti zvinofamba sei. Saka ndakatama kupa mishonga vachiondibatsira negrocery pamwe ndikaumirwa zvinhu zvati sisi vangu vanenge vakamboomerwa kuti sisi vangu havasi kushanda vanongotora kubatsira vanhu asi havasi kushanda saka vanogona kuwana $2 saka ipapo mari inenge isingazokwanisi nditi takati wandei. Saka sekuru Chitova vakatibatsira zvakanyanya zvisingaiti. Vanobatsira nechikafu pamwe ndezvoita zvakuvabata nenyaya yekuti vanenge vambobudawo kunze saka pafoni ndego zvatoda kuzvabata asi sofa kundibatsira vakatibatsira zvokuti handinazvo ndotaura zvakawanda. Ndina kutenda ndotenda chaizvo zvikuru chaizvo. Imi ndirangoziva kuti musati masangana nasekuru Chitova imimi maitenda here kuti vanhu vematare vanogona kubatsira munhu kana kuti maiendawo kuchechi kana kuti maiita sei? Ndiri munhu aenda kuchechi asi pandakazosangana nasekuru Chitova ndakazvinata kuti vanhu vechivanhu vanokwanisa kubatsira vanhu vechibhoyi. Zviri kureva here kuti makambe matomboita mazuva maimbonamatirwa futi kuchechi? Ndakambonamatirwa nguva yakati rebei asi vandakasvika nasekuru Chitova zvinoita kukutikana kuti vanhu vechibhoyi vanokwanisa kubatsira because takatanga kuchinja because kana uchidya mushonga unochinja from healing kutoida kutoita zvinani. Alright. Saka iye zvinhu nokuti mamboona sanduko nekuda kwekusangana kwamakaita nasekuru Chitova kune vanhu vasingabhilivhe kuti ana sekuru Chitova vanobatsira munoti kudii kwavari? Vanhu vanoda kudzidziswa vanoda kudzidziswa kuti vazive kuti chivanhu chiriko chivanhu chinoda kuchitobatsira vanhu zvakanyanya kutodarika kupora kuti unogona kupora kuti asi chivanhu chiriko ngokuti ukarya mushonga ya yasiyana nemvura ukapiwa mvura kamwa ukarya mushonga zvasiyana ngokuti mushonga usvika uchipinda muropa wapinda muropa ukwanisa kutogadzira uchivhima chirwere ichocho uchichiuraya uchichiuraya mavhairasi aya ari kufa kana zviri zvimavhairasi zvimwe zvirwere zvinofa. Handiti aiwa tinotenda nemashoko enyu ekudzidzisawo vamwewo kuti vanhu vagone kuziva kuti aiwa Mwari ariko
uye mishonga iyoyi inobva futi kunani kuna Mwari, nokuti vamwe vanhu varingoparara nekungorushayawo zivo kuti mishonga yemiti yakabva kuna Mwari. Handiti takada kuti tigozokuonai muchipiwa makrash enyu, mopinda mutoilet muchibuda, tingoda kuona mafambiro amune muchiitawo kuti iye zvinezvi maakumbofamba sei. Handiti ka aiwa, tinotenda nokuti tiwanisa mukana wakuno kuti tikurukure nemi pano paSly Media muchitenda sekuru Chitova nebasa ravachiri kubata neravakabata paupenyu hwenyu. Imimi phone number yenyu pane vanhu vanenge vada kukubatsiraiwo, ngatiti mwati aiwa ndoda kukuendeserai kana kuti mwana kuchikoro, kana kuti aiwa ndoda kumbokutumiraiwo kana iko keshi kekuti mutenge airtime. Namba dzenyu dzinoti chii? 0774 526 774. Right. Linus Zindova ndio inobuda paiko keshiyo. Tinotenda vaZindova maita basa. Alright, atenda edo. Alright. Alumotkalu. Alright. Aminotanga dzikiswese. Alright. Ndikamali funga pamwe akaenda kuma exercise. Iyo ishandiswa mushonga achenda kuma exercise, ishandiswa mushonga. Wega kusora akagara mumba. Saka ndichapanda chatipote chibatsirawo nevamwe vakasungwa kubatsira tinge chikubatsana pamwe chete vachiendawo kuma exercise. Mane nguva yakati muchishanda baba? Ndingatotaura kuti zvekuma 8 months ikoko. Kuma 8 months. Saka pangu achishanda manga muchivabhadharisa here kana kuti manguvabatsirawo pachena? Kana ndikuvabatsira. Ivo vakatouya kutsvaga rubatsiro kwandiri, vatouzwa kunzi kunodiwa mari yedare, vakatouya vakagadzirira. Asi ndichisvika ndichiona situation yanga vari, ndakatovati aiwa chekutanga chimboitai zvemumadhokta muchidzoka chikupai mushonga sinongoshandidzana nezvipatara. Totokudzira kuti vaende kuchipatara vachiwana chiremba vachiita maexercise zvinovabatsira kuti utano hwavo hukasike kudzokedzana nemishonga yedu yechibhuya tinenge tichivapa. Ndizvo chaizvo. Zvinotipawo manyengo kana vachipupurawo kuti mishonga yekuvapawo wakuona washanduka. Rege ndibva ndavagamuchidza pfuma yavo. Omaira nangirina kuzvipatara unoitawo maexercise haina kuwanda pashoma pandinapo ngoti $50. Ndakunzira yemagrosari. Tinotenda chaizvo. Vachidzikisa apa ndokurati pashaya apa ndopamakaningirwa. Ndakachekwa tarisai kusaidi kotoni tigone kuona. Ndomaisa pana alipo here manje anenge agone kugamuchiti makabviswa shaya apa. Ndakabviswa shaya. Alright. Ndikatone sekuru vakuburitsa. Pana ndakagone kugamuchidza here. Kishimo makiara uyaka kuno kuzva kuzvivharika mbona akupana type Kiara tora zvinhu zvoita
sekuru magona sekuru mazuva mashoma yaya ndinenge chingodzoka semazuva ese sekuya kwandagara ndichiita magona sekuru ngobalanidzawo zvishoma iwe ushu unopa nzungu anasara dzapera kugadzirwa ndabva kuplazi nhasi anangwa nebhaketi 1 renzungu manje hagona kuti nenge munoitira nenge njaayo imimbofanai kukanga nzungu tora nzungu dziri mumota kumashure ndichazoya nemasaga chaiwo mozopota muchiita dovi muchiita porichi muchidi magona sekuru magona sekuru ndosaka ndokutendera sei chokwadichati mandigonera mabasa edu yekubatsira vanhu kana chinzi mubatsirika hazvirevi kuti nongochingobatsira vanhu kubvisa zvakaipa chete kana zvidhoma chete kana chinongobatsira nezvakasiyana siyana sekuru mandigonera aiwa zvakaita zvakanaka ndinongopota chidzoka nzungu ndichaunza dzakawanda mukwire dovi muchiitira porichi dzoka mazuva mashoma iwaya pakanaka sekuru zvinhu zvamatindira handikwanisi kuti ndoshaa ndotenda chiti kudii aiwa musikatendi batsirani totenda zvikuru mamwe mashoko amungada kuwedzera grosari mambotaura akagurosari satiraoneka pamuda kuti chimapuwa grosari ndotenda zvisingaiti zvokuti mwari ngawedzera mazuva akawanda wakuramba ino tinotenda aiwa pakanaka maita chokwadi chacho mwari ngatitire zvakanaka vawedzerwa mazuva akawanda vabatire semabatire vanoita kwandiri vakasavasangana futi nemumwe vakwanisa kubatira futi hatito zvikudya zvisingaiti mwari ngaatire nyasha toda kubatsira ungada kuziva kuti kure vanongonzi sekuru chitova vanombobatsira nezveiko chaizvo chaizvo vasati vambokuona ipano pasukai media tv ungada kuti muchidimbukaakaka sekuru chitova vanobatsira nechivanhu vanorwara mbereko matambudziko emusha uroyi vanodona matambudziko akasiyana siyana asi tichishandisa chivanhu pakurapa vamwe vangada kuti munowanikwa kupi muno muharare kunonzi kumalimba park iri pedyo nemufakosi uyawo ndokwatinowanika vangada kutaura manhamba amunoshandisa kana zvikuru seiko kana paina mwanda ubatsirwa venyika vakwanisa kubatsirwa vakadaro vari kunzi kwenyika vanobatsirwa namba dzandichatala panapa idzodzi namba dzekuti usati wabhuka kadaro usati waisa mari yako kadaro unokwanisa kuita vhidhiyo iko ipapo woona kuti ndiwose kuchitova kutaura nawe nekuda kwemabiribobi anenge achingoitika nevanhu mumasaisai saka namba dzangu dzandobatika nadzo 078 660 8489 maita basa sekuru chitova nekubatsira baba vaitaura mashoko kuti musaramba musaitirawo chete sevo vakawanda aiwa chokwadi aiwa chokwadi tinotenda